Ndoita sei? Mandatobva kubasa abandiso. Patotobuda skadi. Ndikatobvusika pamuchembera apa ndakabaya hangu hani. Ndofuka zvinofamba. Unodoka zvakanaka. Kona utongogara wadzidya nguva ichiripo kozi. Unotofa usina kutobvunwa kana skadi. Chembere boy. Mwisho skadi rikuita mari. Skadi 4,000. 4,000. Wambora nabuda bawale. Wambora basinuka nabuda. Momira. Ya ndodori na. Wani? Maronga. Sopa yacho. Ndito kuita seskadi charo charo. Mauta seskadi. Skadi charo. Munongoramba kubuda pachena simunopfuma muchipfuva kamoto kamunongoramba muchingodira pedhuru kachingodzima apa patodikana kuda unofanira kutoroka kwani atodikana mangwana kwani mari kunetsa utsvaka ka weekend yaka asina mbona weekend yakadai swini pazizo ndoita sei kana wana mboya chongoti ndira rande tumwa maro asi kushabhini nhasi ndikamira vanhu mari kandisvike pashabhini nonombona kuti vari kuitei wanokachura 123 makapipa inoni ndiri akuzi apa ndina kana sendi baba handina kana mari handinaari ambosvike ndikandibharitu pakashata ndijanuary disease fona uzidyira mari yako pasina kana vachikunakasi maronga Udiko watongosiko pane vanhu vakura vazoshalewo. Maronga. Maronga. Kumungu angambota sikapano. Ambosvike. Mambomo aende. Aenda nepasera. Atwaripo pano. Aripo pano. Saka rege ndikumtsvaka. Chibaba. Ukuita se. Vacho kunakirwa neenere kunakirwa. Iwe apa une kudya kwangu je ibodi mpasa kana hani. Kadaro. Watotaka ubona ni mati wane wawe. Auzaite yoyo. Chinobuditsa kaunoziziyo here chinobuditsa kumature kunhangiriki unotadzira vanhu waita sinyakutugawo kudaro kudaro aiwa unenge watengwa zavira ufanira kubva wanimira kutandara saka kuri nyima wako here ndiri kutotsvaga iro chairo haufunga ndikamwiri wapana ndo zvamunonetsera munenge munotuma 2 cents aiwa boy teya muri kuita nelife yenyu